Right, kusangana kwatiri kuita zvakare mhuri yeZimbabwe pachibanda media yakabatana pamwe chete neSaint TV. So tangotirega timhanye tikupei update nenhau yatiri kumhanya nayo. Nhau yekwava Chirenje handitika tese ndofunga tiri kuiziva nhau iyi. Kune vasingaizive ndofunga wakangoenda paYouTube wanyora kuti Chirenje oro vaChirenje oro Mr Chirenje unoona mavideos anobva angobuda ese inhau yanengo yakareba handitika ndofunga tadarika 4 years tichifambira nhau idzi asi ndine kufara muzuva ranhasi ndine kutenda nekuda kwekuti aiwa taakuzosvika kumagumo taakusvika kumafaro handitika so zvichakadaro sekuziva kwedu tese kuti vaChirenje vainga vakugara panze kwemakore aya property yavo zhinji yese yakaparara nekuda kwemvura handitika imwewo nekusakarawo handitika imwewo pamwe kudoro zvimwengo asinawo but nhasi zvaita se zvavanakira tine hama yedu iri panapa yatira kuti tikurukure nayo tinzwe kuti sei vari panapa. Mukoma makasimbira? Tunane makati zvei baba. Aiwa tinofara inini chief nyika ingagere isina chief. Aiwa ndodorina mambo. Awa ndakakopawo wakanzi sekuru wenyika saka inini ndiri chief oka chief wenyika nditika mene futi handitika so vangade kuziva zita ya zita ndinoitwa Edmo Gutusa kana kuti Baba Alona kana kuti Example ndo zita rebasa. Example ndio pedapo. Mukoma wangu sei mauya imi pano muzuva ranhasi pamba pavaChirenje? Inhau ya Baba Chirenje nhau iyi ndakaiteera paFacebook ndaiti dzimwe nguva ndatononoka kurara kusvika kuma 11 12 ndichiona mavideos ndichifollowa ndichinzwisa nyaya yekuti iri kufamba sei ndiso touching kuti unoona kuti zvinotirwadzei nenzvimbo yataiona tichitaridzwa panze pegedhe kuti ndiri kurara umu ndiri kugara umu zvakamira zvakadai so mhuri yangu izvezvi yakaenda kuvanhu vakasiyana siyana kuti vachengeteke ichokwadi. Yes, tichifolowa nyaya iyi manje tizosvika pakuzoziva kuti nyaya iyi yakusvika pakupetwa nekuona zvazvichiitika pakufamba kwemari nekuwirana kwevanhu panyaya dzemapepa achigadzirwa. Ndakataura hadzimai yangu ndikati no pamba apa ndoda kupaisa dhisha ndo basa rangu chairo randinonzwa kuti ndikasima dhishi pamba apa ndendaita chimwe chinhu dhishi rokugezera. Aiwa tinoda kuti vaone alright pasaisai vaone TV vakagara mumba hazvigone kuti mumba umu mushaigwe magetsi mushaigwe TV aiwa hamunakidzi mumba umu aiwa pamagetsi tori covered. Yes, tinoda kuti isusu panoti masola achiuya achiiswa kaya magetsi edu ezese azvakasangana kaizvi dhishi richibva raiswa ipapa kaizvi TV yobva yaona mumba maone mufaro zvinoita kuti ivo panguva yavo yese zhinji vakagara mumba vachange vane kusununga pane nyaya yekuti vangatarisa here madziro vanodzokera futi kundangaro dzekuti zvinhu zviye but vakaona entertainment mumba umu vanosununga even kumhuri yavo vane vakusununga vachiseka vachiona zvinhu zviitika kunze even news dzecurrent dzeZimbabwe yedu even dzekunze zvese zvichifamba zvakadaro. So chinhu chakandipusha ndichocho chekuti mararamiro akaita Baba Chirenje aita kuti andipe shungu ini kuti ndinofanira kuita chimwe chinhu pamba pavo. So ndavavimbisa ini ndikati chese chinonzi chedhishi chero vakada kuzoenda kubedroom maextensions chese vanongondiudza chiroti takuda kuchesa extension matoyana zvese makaloda decoder nesatellite yacho panze zvese tutosiya zvava panzvimbo yazvo ende basa rangu ini ndine kuti ndinoisa dish pasina TV ndinosiya ndichiziva kuti zvakuzosara zvichiona saka zvinhu zvese zvinenge zvakarongeka zvekuti ndotoziva kuti kupinda chete nekubatidza zvinhu chete zvinhu zvese zvichitofamba ndo zvandipusha kusvika pano kwandaita panapa izvi. Aiwa tinotenda mhuri yeZimbabwe nechipo chatawigirwa handitika nemukoma wedu nehama yedu neuwandu wedu mumwe akabvisa chaanenge abvisawo zvakakosha izvezvo. Vamwe vakadhoneta mari vamwe vari kudhoneta labor vamwe vari kudhoneta even knowledge chaiyo chaiwo zvese takazviunganidza tinoita sei tinobudirira. Saka munobatika pamanhamba dzipi ingave business address kana pamacontact details? Yes, contact number. Pama contact number ndinobatika pa 0772543860 kana kuti 0718543860 WhatsApp pama namba yese. Tomboti ndiri kuchitungwisa
ndakatokufonerai kuti kuno kuchitungidza kuno kudhishi rangu rodai munotouya. Ndinosvika. Takaenda kudande, takaenda kubwera, takaenda kumasvingo, takaenda kuchegutu. Saka tototaura zvepadhuze pachitungidza. Tinosvika kana usiku iko zvezvi vanoziva ndiri mobile. Anofona even a9 kuti tawa kuno kuzvinhu zvanga zvisikuita zvakanaka. Hanza ndarara ndoda kumborara ndaona news, ndoda kurara ndaona chandinoda kuona. Ndinodrive kusvika ipapo. Tobatsirana. Isi nyaya yekuti distance kupi kana kuti kupi. Kwese tinosvika. Kuchechi vanoti distance is not a barrier. Ndo slogan yavo. Yes, ndo slogan futi tinoshanda pabasa. Bozi hatina distance yatinopima kuti ndekupi. As long as kune basa roda kuitwa redish, tinosvika ipapo. Yes. Right, muri yeZimbabwe ndofunga kuti inini munhu anenge chinhu chakanaka anenge afadzawo vamwe vanhu vese. Ndinoona zvakakosha kuti tisapotewo company yenyu. Menge matipa restari company je? Example installations. Tisapotewo example installations. Ma details awo, ma contact details awo chaisa pa screen kitira kuti zvovafambirawo zvakanaka sezvo vaita se vari kubatsirawo, vari kuita tinoti pachirungu iyo giving back to the community. Yes. Saka takavasapotawo chinhu chinenge chakakosha kuti company yavo ivepo ndiwe neni. Ndofunga ndo information yandinayo muzuva ranhasi. Ndisingakanganwe kutenda vanhu vese zvavo vakacontributa kana kuti vakadonata whatever chavakadonata, ndichita se ndichivanamatira panapa nemuzita raJesu Kristu. Amen. Amen. Mr. Chipanda muchiri magara ipapo. TS ravepo anoda kutenga TV simbisa ipapo. Alright. Ndo zvandinodira sekuru venyika ka. Ngauyewo TV apa vana. TV yayo yachirenje ndofunga ndeiyo yataisa apo yamuri kuona. Haichashande yakanaiwa plus oyaye kare. Plus paDS inogona kunetsa. So simbisa ipapo. Right, pane zvinhu zvimwe ndada kuti kangamwe. But nekuda kwasekuru venyika ka ndo basa ravo ka ndisekuru ka. Vanoziti vachiguidewo chai, vachitiguidewo sachief woka. Handiti ka. Dish ravepo, decoder ravepo. Asi ikozvezvi dambudziko ravepo manje. TV yacho ndiyatisina. TV yengava nayo yakatonaiwa nemvura. Sekutaura kwatamboita kuye kuti 4 years idzi yongwa rugara panze. Saka yakatonaiwa nemvura ichashande. Saka apa takutongokumbirawo kuti kana pana arida kutengawo TV, aiwa anokwanisa kubata Chipanda Media kana kubata Send TV. Otoita sei? Otoione TV yake odonata. Ndobva zvangoita kete pakete. Pari zvino ndoti chisarai zvakanaka.